Chaos is erupted in the ruling party ZANU-PF. Panguva ine pane speculations nemarumors ari kutendera chinokwa kunzi at the moment VP Konsano Chiwenga and Sonyato panguva ino chinokwa kunzi vari panguva yakaoma tiri kunzwa nhau dzema-assassination attempts nezvimwe zvakadaro. Panguva ino tinoona kunzi Philip Valerius Vanda anozikamwa kuti kumarumors kuti he was promised to be one of the vice presidents aiwa mugovernment the new Zviganandas. Panguva ine kunokwa kunzi this guy akangomeka any mistake just to oppose the 2030 Zvigananda anobva tojoina the crew yana VP Constantino Chiwenga yema-attacks. Zvarapina macho panotogwa panapa naIsaac Makomichi anyatsa kutaura kuti Zvigananda havambodi chinhu chakanaka. Kana uri kuside kwavo uchivasupporta they praise you, but once wango against watova panguva yakaoma ndobva subscribe or like on the bell icon. Makomichi amudanyira chiti it's said kuti you got pressed kana vachiona kuti you are quiet or they can control you. VP Chiwenga nemamwe magenerals aya aitombokuziwa, but once vangoona kuti you don't want to be controlled unoitwa mandu. Ipapa generals Vanda vakangoti pasine mbavha. Unotoona Nick Mangwana ari kuvakuza oti vashata oro kutonzi havana kurwa hondo. Apa unoshandiswa wozoraswa kumberi uko. Vese vairasiswa vaitonzi iwewe ndiwe munhu wangu wandinoda oro kunzi I will recommend you kuna chef oro kune vanhu vane basa. But the truth is Vananiki naMliswa they are just users. It doesn't make sense until yasvika nguva yako yekurashwa popinzwa hama yavo. Regai ndichinyarara mungazoti Isaac Makomichi anotaurisa, but pafeya chaipo musabatwa kumeso nana Nick Mangwana nana Temba Mliswa avo. Unongoitwa zvakaitwa vamwe. Ndo madevelopments ari kuda panguva inoi tichiona kuti hazvisina kumira zvakanaka mu the ruling party ZANU-PF. Pinda comment section yedu dzavhura enyi matokudi pamusoro pechitiko ichi. Musaona subscribe or like wanchita turn on the bell icon.